Magadi magadi mure Zimbabwe ni stara muri tuwa DJ Sparks das namboya kudzivana sekwa kwa nati ni shanire sekuru dzivana kutangure nao timbunzweo kuti shakamira se ndane time nisina kusangana nao nafunga sekuru gure na hafu andi timu ya ra gure na hafu ya gure na hafu sana timbunzweoti wazukuru bozo wazukuru wanu wajibvunza kuti kwa sekuru wanu kupi sekuru wanu kupi sangana sana tige nubo shige nubo one sekuru kuti wani se wani raiti ili because zvakawanda wana zvotosangana nazvo munyika yeZimbabwe saka vanhu vachibvunza kuti sekuru vachiriko here Sparks kana kuti sekuru havasi vari muZimbabwe here kana kuti sekuru havasi muZimbabwe saka sekuru munofara here takasimba makadiko mzuva awa isu tinofara sekuru dzewa mune Zimbabwe ingari kuziva kuti ko sekuru pamwe mamusingabatika mamuri muZimbabwe here kana kuti zvaifamba sei pandandi sipona ndamboti budei kunze right. Eh, kwa mwazukuru wangu amotaidza kunze saka ndawanda ndimbori. Sama makati pakatobogara kokungwe katirebe. Iya, yeah, kana atombogara so 8 months. Ndiri kunze ehe. Asi rise basa. Ah, basa riku wanduka chaizvo. Basa rikura basa rakanaka. Basa rakanaka. Ehe. Sekuru sada kupedza nguva ndiyo sada bvunza mbvunza akawanda wanda ndinayo. Mbvunzo yokutanga pane nyaya yekutendera pa social media mazuvano. Pane murume anora makambosangana nayo pane murume waifukunura makuya wanhu kuti vanhu vakaviga vanhu then iye inofukunura uno mavanowanasa kuti trendi chaaitaura saka izvi ari kuti iye ari kungorota achidzipwa hasukwasa kurara ari kudzipwa zvato hazva kumira zvakanaka munhu akadaro angabatsirike sei uyezve zvaari kusangana nazvo izvi kufukunura munhu ma kana kati chiko njodzi anofanira kusangana nayo ndiye anosangana nayo ndiipi kana kuti achitamba nevafi anotakura nemhepo dzakawanda dzevafi zvaari kuita izvo hazvira kusiyana nemunhu auraya munhu saka zvaari kuita zvekutamba nezvitunha zvavafi kana nemeya wafi iyoyo inenge yakatoita sengozi inenge ichitonetsa naye asi munhu iyeye tinomugadzira kuti zvaakusangana nazvo akumunetsa izvo zvigadzirike asi aine matanho anofanira kutora kuhama dzevafi wavanga achifukunyura kuti anofanira kunge achienda kana ari kunoripa achinoripa kana ari kunokumbira rega achinokumbira rega kuti zvirambe zvichiteera naye asi kana akatofukunura vanhu kana tobuda akafukunura vanhu 100 vanhu 100 ivavo vanofanira kutora vari pefamily pefamily pachivanhu chedu zvinhu zvisazvamboitika asi zvinhu zvaakuitika saka arofanira kunge achitaura nevaridzi vemufi hama dzevafi hama dzevakuwa kuti vangwarirwa nomusunungura asi tombotafu kunyawamwe asingazikanwi ndopatinopindira isu ana sekuru tomubatsira kuti mhepo idzodzi dzezvaakanga achiita izvozvezvo zvinge zvi zvinotaramuka kuti zvisangane zvichimunetsa asi sekuru hausi unenge wakuita seurombo hero urombwa kutoshereketa ikoko nekuti hazviitwe nemunhu chaiye zvinoitwa nemunhu ane mhiko tikatarisa ane zvaaitozviitira kana kuti munhu angaitorwa nepfungwa munhu chaiye asina urombwa asi kuromba haangaiti zvakadai nekuti hazviitike muchiwanhu chedu chevanhu vanhatema tii panyaya dzeurombwa ipapapa sekuru ndada kubvunza kuti imi munorombesa here ini handirombesi kukana mna chika ine urombo waina huu asa asahude mnu kwasa kumbatsirela ehe ndo basa langu chairo ini basa langu ndeku sangane wano wano urombo waka romba wako waneza wawasadi wakusha utu uzora seka utu upara za se kana utu wano warukunezu wano urombo umkati memishaka na mazinza ndo basa langu chairo kukazira wani wano kusunungula wani wawo pa urombo asi kuromba andrombesi alright ndangobvunza nyaya dzengozi nguo ndanzo mitaine kuti ngozi iyo inenge iri paari iyo ngozi inofanira kuripwa sei ngozi dziri pakasiyana siyana alright ehe dzipakasiyana siyana kana iri yekuti munhu auraya munhu anotoenda kuhama dzemufi aenda kuhama dzemufi hama dzemufi ndo dzinotaura kazhinji kacho tinobuditsa mwoyo wemufi akaurayiwa uya ndo uchitsanangura kuti inini kuti ndisununguke kana ndibve pandikunetsa apa ndoda zvakati zvakati zvakazvati zvozobatsira nehama dzake toita uripwa ihwohwo umwe unotoda kare kare umwe waitoti unoda mwanasikana wotorora mukadzi anotororerwa ngozi
umono tunoda mombe, umono tunoda si, saka tinotonoripa kuti ngozi ipere. Hama dzemufi dzikadzatambira ndokusununguka kwengozi iyo. Oh, vanoti vemachechi vanoti ngozi, ngozi ino tinokwanisa kungoti gamisa chejesu samambo nemuponesi wako, ngozi yobvatoita se yobvatoina. Hazvigoni. Ngozi inotonoripwa kumusha kwayakapara, kumusha kwayo. Hakwana ari munhu kumusha kwake, iye munhu akauraiwa ndokunoripa ngozi ichipera. Haiperi nekuti ndangopa munhu mushonga, kwete. Asi tinotoenda tonoita chikaranga chatinoita pamusha pemunhu ine hama dzemufi kuti tiripe ngozi yeipera. Saka hazvigoni kuti munhu angonzi nezita raJesu ngozi ngaibve, mweyo ngozi ngaubve, yobva ya azviti. Mushonga wengozi kuiripa. Asi ngozi dzine mataipi nemataipi, kana kuti kune ngozi hwane kungouraya munhu kadzi. Dzine mazite ngozi. Ya, ngozi dziri pakasiyana siyana. Ehe. Hazvire kuti kungourayiwa kwemunhu chete. Mazuva ano zvekunyanyanetsa ndezvevanhu vanenge vangari vachengetwa, vachichengeta misha yavanhu kana vafudzi vemombe, vogara mumusha imo nguva yakareba, vozongotsakatika arimo pamomo asina kumbopiwa kana pfuma yake. Asi angofa ega asamborayiwa nemunhu. Munhu iye anotonetsa kuti ndakachengeta musha wenyu chikushandirai asi hamuna zvamakandipa. Saka ndoumwe anezanga kuti ndaudawo mukadzi, ndaudawo pfuma yakati. Kozuva imwe yekuti munhu aaputsa kana kuti anetsana namai wake, arwisana namai haana kuauraya asi arova mai. Ehe, kana kuputsa midzi yamai iyai kana kuti aita sei kuna mai ingozi futi. Saka ngozi dzipa kasiyana siyana, haisi kuti munhu anourayiwa chete. Ndemubvunzo wandinawo, ngatiti isusu andika mumusha medu isusu katoti adzimai wangu andika obva wandinyepera kuti mwana wainawo ndewangu anditi mwana obva akura ari mumusha medu tobva tamuchengeta obva asvika pakufa asi mwana uyu tichingofunga ndiwe mumusha medu asi mwana asiri mumusha medu tobva tamuviga semwana wemusha medu tichiti mwana wemusha medu nyaya dzakaita seidzodzodzo haari apfuke here munhu anopfuka nekuti mubvandiripo anonzi mubvandiripo munhu iyeyo mubvandiripo haasi mwana womusha imomo angochengetwa chete asi ane rudzi rwani rwake kana afa munhu iye anofanira kudzokera kudzinza kwani kwake saka mukamamaiga mamuiga henyu kuti mamuiga nekusaziya asi munhu iye achamuka achida kuronda kuenda kumusha kwani kwake saka ndopa munozonzwa kuti vanhu vazouya vakazofamba tazodai asi tazotozotoraivhure patakamuiga tikanomuiga futi kupi kumusha kwake nekuti anenge achindiendese kumusha kwangu. Ivo pavana ivava munokwanisira kunongedzera kuti uyu mwana hasi wako. Ehe. Zvekuti ndisati ndada kumbondenisudo vatanga nekuenda madna ndichingori nekapfungwa kakushushikana mupfungwa mangu ndouya nevana vangu 3 or 4 izvi ndotokwanisa kutobatsirika kuti ndotobva panapa ndatonzi mwana wenyangu afamba kuenda kupi kunoteswa uyu hasi wako. Uhongo matare edu anoita izvozvo chaizvo. Nekuti chatinoita tinohuka midzimu yevana. Totokutaura kuti mudzimu wemwana uri kubuda ndokwamhofu, kana ndokwasoka, ndokwasinyoro, haasi wekwamoyo. Saka haasi wenyu. Izvozvo zvinotoitika zhinji kacho tinovatatoronda kana aripo mwana yekutoronda kuti aiwa baba vake anonzi Ningi, ndokwakati, anoira chakati. Anosara oenda hake kunotestwa kuya kuti zvazodai zvazodai chokwadi chaatopo. Kazhinji kacho kana mai vatoziziva vanhu vangoti hangachingoperei papi ipapo. Kuva mwandisa maoko kuona manainzi emaoko aya zvinoshanda izvizvo. Zviya zviya kungofungidzira ifungidziro. Ifungidziro zvitinoona nemweya nekuti isu tinokoshesa matare. Kazhinji kacho matare edu isu tinotobudisa dzinza rake mwana iyeye. Nyangwe asingabudirwi asi tinotonza dzinza rake robuda paari roronda kana achibva kwaanobva kana takatoisa mhepo yaye dzinza rake paari kusvika parudzi rwake. Izve kutasa maoko efungidzirwa haikungofungidzirwa. Saka ndezvipi zvirwere kana ari matambudziko amunoti mimi munokwanisa kumarapa akapera? Inini ndinonyanyosimbira zvakanyanyisisa pane matambudziko emisha. Vanonetswa nezvikwambo, vanonetswa nengozi, vasingaroorwi nekuda kwezvikwambo, vasingaroori nenyaya yezvikwambo,
vari kutambudzwa kuvhiringika pfungwa kana kurwara kana kuita marombe kana kushupe kana kusamisa dzimba nekuda kwematambudziko emishaya. Zvirwere ndinozobatawo apo nepapo. Zvirwere zvimwe zvandinonyatsozogonesesa ndevasina mbereko. Vasina mbereko ndinogadzira. Nezvimwe zvakadaro asi pane zvakawandawo zvimwe zvandisingarapi. Kuwana kenza. Vana kenza. Kenza handirapi. Kenza handirapi, sugar handirapi, BP handirapi, asima handirapi. I think ndimi murapa anotanga kuona naizvozvo kuti izvi ndozvigona izvi handizvigonezvi izvi ndozvigona izvi handizvigonewo izvi nekuti chatinoita ndechekuti varapi takawanda ka haungaiti zvese unofanira ngoine paunosimbira kuti kana murapa auya anova achizoti ndikaenda pana sekuru vadamudziko rangu rinodii rinopera kwete kuti titambe nevanhu kana kudzidzira kurapa mishonga yedu pane vanhu aiwa munhu ngaauya achizoti ichi chikunorapwa chipera saka zvandataura zvandinorapa ndozvandinokwanisa ndakanyisimbira pamatambudziko emisha ngozi zvikwambo urombwa kurwisana nazvo izvozvo izvo minyama nevasingarorwi nevasina mbereko ehe I think apa ndapanzwisisa ameno zigomuchinee zvimwe zvokubvunza ameno seko mune zvimwe zvokutaura nekumhuri yezimbabwe tisati tavhara usati matipa namba dzenyu dzimwewo zvokutaura zvamungade kuti vazukuru venyu vaziya ndoda kukurudzira kuvazukuru vedu kuti mazuva ano vari kuzvitaura pavakawanda asi ukaona munhu achiita anoita zvese anenge achitamba nenguva ini ndokurudzira kuvazukuru vangu kuti vane matambudziko ese emisha vari kunetswa neurombwa vari kunetswa nezvinhu zvavo asi kudii handirombesi saka handitarisi kuti pane munhu achati sekunoda kuromba asi ndotorwisana nezvakarombwa saka vane matambudziko ese vari kunetsika vanouya tobatsira navo senisase kudziva kuo zvokudzuradzurawo izvi kuti maybe munhu pane paakatsikawo kana akaroyiwa anoita go back to sender kutaura kachokomuti go back to sender ndozvigona ehe go back to sender tinoita nekufema tinotemera nekudii zvese izvi tinoita uzvona rukawo ya rukawo ndoi munyaya ndandasiya rukawo mazuva ano tinaro rwekuti tiri kupa vakadzi tiri kupa varume zvese asi sofa vanga muchimbopa ronga ruri type rupi tine rwenyoka tine rwenyuchi tine rwemubobobo ehe saka rwenyoka nderupi nderwekungoti kana munhu akuda kupinda mubhedhu mune nemukadzi wemunhu anongoona nyoka yatomira pamwe kana kuti obva atoshaya nzira yachemukadzi kana kuti mukadzi wototanga kutoita senyoka autotanga kuzvinyoka kuita senyoka zvatotadza kutoita rwenyuchi rwenyuchi ndrokuti pavanenge vauda kuti vachinosangana nyuchi anotiona dzapa pamukadzi dzakutotenda dzipa mukadzi zvokuti kana kuti aisvika padhuze nemukadzi hazvichadi hazvichaita kozoya rwatiri kuti rwefishi ndo rwekuti munhu anenge akuzoenda kutoereti achinoita magodo eropa achirwadzwa nemudumbu achidii zvese achigara akaisa makumbo mudhishi memvura zvikareurura kuti ndiita kadai so asi kamuchike magadzira munhu pakanyoka angaita madezi mangana asati afa tisati amupinginura kana tisati amupingingura anongosata madezi mangana isusu kana munhu wedu achiuya kwatiri 7 days tinopa 7 days nekuti isu hatina rwekunamira rwekunamira hatina munhu anenge achingotambura saka munhu akatitsvaga pa7 days tinomupinginura zvinhu zvake zvichiita zvakadi zvakanaka asi kana akazoshivirirawo akaendawo mberi ndobva anosvika pakunofa asi tinoisa nekupinginura awa sekuru ndoda kukutendai amena mamuchine zvinhu zvekutaura kana kuti tine vamwe wedu vari mukati umu vari kushaya kuti vanenge aine chiwanu chaari kuti afamba nzvimbo dzakawanda ari kuda kugadzwa mudzimu anongodza ane mudzimu kana kuti ane chakati asi atenderera ambobika madoro mudzimu iwo haisi kubuda zvinhu izvi hazvisi kufamba saka vanhu vakatarisa iwavo tinovati ngavave kuno totarisa kuti mudzimu here kana kuti umwe mweya kana iri mudzimu tinogadzira vanhu mudzimu neuvhimi neumadziva kuti zvinhu zvavo zviite mudzimu yavo ibude pachena irape iite basa pazvakanaka maybe mungatarawo namba dzenyu yakatongodzisa pascrini 0785 85 12 76 tokorodzai zvakare 0785 85
12 76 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